I saw the constitution being changed. So this thing may create a lot of noise and problems. So Maskwera say, Maria Zimbabwe, welcome to our channel. But no pine now zinenge chiti kama tiumana. Enyika yedu ya Zimbabwe. Tinenya yatako igira inya tadzosa. A shocking prophecy yakabuditswa na Dr. Ian Lovu, Maria Zimbabwe. Azinomera mushe in this prophecy vaitaura about kuchinjwa kwe constitution. Wakabuda vitaura iwo vachiti vakaona constitution ichichinjwa. Ende mshire mkumi constitution yachinjwa hanzi hazvina kuzopera mushe pane matambudziko akauya pane hondo yakauya nekuda kuchinjwa kwe constitution. Mamiriro azvakaita vaziyambi vakapresenta a bill to the parliament kuchinjwa kwe constitution vachitaura ivo vachiti president Emmerson Mnangagwa vafana kutonga kusvika 2030 zvakare vakabuda vachitaura ivo vachiti ma-elections awakufana kubviswa hanzi anokonzeresa political instability zvakare anowesta mari mureZimbabwe zvinzi president akufana kuvhoterwa ne the parliament. Asi Dr. Ian Lovu neprophecy yavakauya nayo vachitaura ivo vachiti constitution ikachinjwa pachawanikwa pachiita hondo. Toda kusiyai muchinzwa prophecy iyi mobva matidzwa muri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section kuti chiprofita ichi chawanikwa chichizadziswa here kana kuti wona video muamadzezva muri kufunga mu comment section. I saw the constitution being changed. So this thing may create a lot of noise and problems. So let us watch and pray. I know someone will say, why are you speaking sensitive things like this? Because of the trouble that I'm seeing ahead. I'm a watchman, I'm an intercessor. If someone has not sounded the warning, I have to sound the warning. That any attempt to fit with the constitution, it will create so many problems for us, like we have never seen before. They are there, we have seen them in the vision. That's why as watchmen, I wanted to suppress myself. I had edited the things to say. But when I stand to speak like this, the Spirit of God comes upon me, and I become fearless. I say what is in the mind of God, because God does not fear anyone. He is greater than all of us. I saw very spirited attempts to change the constitution. This thing would create so many divisions in this country, like we have never seen before. So all of this is linked to this matter of the prophetic 1 week. So after 2025, according to the mind of God, we must be well into the transition for us not to fall into the same 2017 trap. We have spoken it, we have said it. Let the intercessors rise wherever. Mataura chaizvo kuti nyika kana isina bumbiro romutemo hapana chatakarwira. Matauriro amaita apa ndiyo chaiyo yokuti isu taakutorwa sevakadzi hatichatorwa sevarume. Mamiriro yaita zvinhu izvi hazvichada kutaurirana, izvi zvaakuda pfuti. Ndo mamiriro yazvaita, nokuti kutaurirana hakuna zvazvinobatsira. Zvaakutoda pfuti. Makomuredzi mamwe tinawo achiri mukushanda vari kusevha. Paakuda kutorwa action hombe apa, kwete zvokungoswera tichitaura tiri apa. Paakuda kutodzokera musango isunungurwe futi kochipiri. Ndo zvaakudikana. Handiti vaitaura kuti endai moisungirira tozouya toisunungurawo. Saka isu vanonoka ke kuisunungura. Saka taakuda kuchivaratidza kuti vaone kuti zvomusango zviya hazvina kupera, nokuti kana nyika yabiwa so zvayaitwa izvi inofanira kudzokera kuvaridzi vaene. Zviri kuitika apa izvi hazvisirizvo, hazvifadze munhu wese. Kana mubereki akazvinzwa haafare,
nozviri kuitika apa. Saka taikumbirisa chaizvo kuti kutaura kwamaita Comrade Magona kuti takutorwa so vanhu vaye madhonza hatisvisiri varume ndo zviri kuitika apa. Saka paakuda kutofungisisa straight kuti way forward ndoipi, but izvi hazvidi kutaurirana izvi. Zvakutoda kutoti dzibamuke, ndo chaizvo dzikabamuka, aziva kwake aziva kwake. Tanga kuitwa constitutional amendments kubvisa masoja not to be running, to be upholding the constitution. Saka basa rearmy nderei? Wona masoja acho anenge achingoteverera. That's whining power of the military. Now the police becomes more important and more powerful than masoja. Saka state of emergency cha declare ne mapurisa badi, you know, zvimwe zvinhu soka. And before that, the constitution says you must have 2 referendums to be able to change the constitution. The referendum is a process to consult with the general public. But guess what? Zambi skips that position, passes the bill off to parliament without consulting the general public. And there we are. Zvituta zvakanyarara, zvimwe zvituta zviripo zviri kutota. Ngatitoita, unoza, people must change their mentality. Processes are processes. If someone commits a crime, they are not arrested and sent to jail by the police. They go through and go to court. Whether they are guilty or not guilty, if you commit a crime, you go through the same way. You go to court, you get tried. Your version of events is listened to. Okay? The sad reality that's there, the sad reality that is there is zvinhu zvakuitwa zvefeja nyika yakuitwa yekutakshop kwa Mnangagwa. Whether uri mupurisa, whether uri musoja, whether uri chinyi takangofanana tikutambura tichingorohwa musoro tese nevanhu vari kuba mari, takangofanana tese. And then there comes one man standing up and saying muri kuziva here zviri kuitika, because you didn't figure out something. Comrade Geza was inside. Comrade Geza was inside the engine. Whilst he was inside the engine, he comes out and starts to tell you the real truth as it is. This is what's going on. This is what is happening. Do not allow these things to happen. We cannot continue to live like this. I hope kuti mawo veteran esa akapuwa ma 50,000 vachifamba vachirova vanhu vachibvisa varungu vachiita sei. You didn't do that for yourselves. You did that to make somebody else rich. You didn't do that, all those things. All the invasion, land invasion, nekudzinga varungu nekuita sei. That wasn't for your benefit. That was for the benefit of the very first few people linked to Mnangagwa and his network. Mnangagwa and his network, yes, they were interested in getting land. They already had farms. But they wanted to chase the white men out of Zimbabwe to get the big businesses for themselves. Land collateral damage. Land it's collateral damage. So that munofunga kuti land iri kupiwa imimi. Munopiwa land but hamuna resources ekuita farm on those lands. You don't have anything on the land zviitire wega. Where have you seen that happening? Iwo voenda vonozvipa kunojurudzwa mari. The whole plan was to chase the white men and take over all the big factories, industries, service stations, whatever buildings, and put them in their names. That's what they did. If you listen to Themba Mliswa, the other video, recording yaka tepewa yaya. Achitoshtaura. Vese vachita anonzalu Tyson. Anakukwanisa kupa mkoma wake a business. Chakazoti. Vachitora ma business angari varungu vaiuyisa mari. Vana David Whitehead, vanani, everything. If none of you were there, some of us were born already. I was born way before independence. So I know what I'm talking about.
So when we say these things that we talk about, understand one thing. We talk from what we know. We say things from what we know is happening. Okay? Apana chinonyangadza sekuona nyika vanhu vachitirwa zvinhu vakashunura millions and millions and millions of people vachibatwa kumeso at the expense of 2 or 3 major families in Zimbabwe. You know, millions of people, millions taking over, millions of dollars, billions. Now, you have no idea that there is $5 trillion, $5 trillion US dollars unaccounted for through mining. $5 trillion yaivaka Zimbabwe yese ikachinja. Asi muri kuitirwa mastaira. Ma resources achitorwa achienda, mamwe achitorwa achinogara kwana ningi, mamwe achiita sei. Then one man comes along and says, you need to correct this as Zimbabweans. You need to sort this out as Zimbabweans. But at the end of the day, even Iye Mnangagwa realizes the position that he is at. Yes, Comrade Geza is no more. But the revolution continues. Even Mnangagwa and his army and his generals and everybody else, they realize the predicament that they find themselves in. Hence, they come along and start changing the constitution. The constitution is not being changed to extend the presidential term. That's not what's going on. The constitution is being changed to make sure there is never going to be another coup. One, the reason for the constitution being changed is to make sure the military has got no legal right to uphold the constitution and its rights. Nothing to do with presidential resolution number 1. That's bullshit and nonsense. Nonsense. Where have you seen a man deciding in his bedroom apedza kuita bonde nemukadzi wake vofonerana kuti takutochinja constitution takuita so zvotaurwa between Ziyambi na president's office na ningi? Where have you seen that kind of thing happening in any nation? Inini I wish vanhu vakaita sana Trump vayaka they must focus pakanyika kanonzi Zimbabwe. Vanhu nyika dzese dzana France, vana Britain, they must focus. Hatifariri kutaura like that kuti zviite fanika we are being colonized. But even if Britain ikauya nepfuti, there is nothing that country can do. You want me to tell you the facts on the ground? There is nothing the Zimbabwe National Army will ever do. Cannot torwa pasina anything chaitika. Because you've got nothing, no weapons to put it when you ndetokungorwisa ma citizens chete. There is nothing you can do about any other country. Even if South Africa today decides to invade Zimbabwe, Zimbabwe has got no defense at all. Nothing. There is nothing there. And yet, masoja ku Zimbabwe basa rao ndiri kumanya vachirowa ma citizens continuously. Basa ndiri kumanya vanhu vachirova ma citizens nekudestroya vanhu upenyu hwavo. You know, inini ndiri munhu anongoya achikutaurira chokwadi chete. I am just one person that will ever come and will tell you the truth as it is. Ndo basa rangu inini. Hatisi vanhu vanonyepera vanhu. Hatisi vanhu vanodza vanhu nema. Masoja edu, they need to wake up. Our soldiers need to wake up. Our military needs to wake up. These nationalists are evil, sad
pathetic and terrible people. Mapurisa edu, they need to wake up to reality. My war veterans, particularly those that went to war, munotadza kumira nevamwe venyu just because you want favors, because all you do is after you get paid money munopandukira vamwe venyu vamakaenda navo kuhonde mimi. Muchangwa uyao yakai dissident. Ndikutaurire, Muchangwa is a dissident, a sellout. Muchangwa uyao. Kana mchida kona ti vanhu vano pretenda kukuda murufuka. Listen to what Muchangwa is saying now about Comrade Geza. You realize that he was your friend and your heart pains you. You want to find something to console and comfort yourself by making him and pushing Kutinga declare a war hero. Why would he be declared a war hero? Mugabe was buried kumbakwake somewhere where you don't know. Same is Comrade Geza going to do. He's going to be buried where he wants to be buried. Zveondo zvezveka ndezve kushandisana zvezve. Hapana chamakarwira imimi. Hapana kana chamakarwira kana one. Hapana makarwira kuti mutorerwe upfumi neimwewo kungochinja ganda chete. Ian Smith was far much better. If the white supremacy government was still there in Zimbabwe, today's world has changed. Kungale kusina chunjonze racism. Things would have been better for Zimbabwe.